upo ching'ono waya nenharo aiwa akareplya aiwa ed Mnangagwa aiwa pamashoko ari kufamba achitenderedzwa aiwa achiunganidzwa vanhu kuti vanoatenda church service yari kunzi fake prophet Passion Java. Sana bina mashoko atagwa na upo ching'ono ndipoka paya nokuti bva subscribe like utina on the bell icon nokuti message iyi yaunganidza vanhu yanyu kwa ichinzi ZANU-PF DCC 6 notice to all districts. All district chairpersons in zone 6 are required to mobilize all members munhu wese hake to attend the church program being hosted by evangelist prophet Passion Java. Saka Hope ching'ono anobva auya achitaura mashoko okuti anopa exendo pakonyora achiti, so I shared the video in the quoted tweet of one of Zimbabwe's fake prophets who is a friend with the Zimbabwe's president. Passion Java has a prayer meeting on Thursday evening at Zimbabwe's National Stadium, and guess who is helping him to mobilize Zimbabweans to come? You guessed it, Zimbabwe's ruling party ZANU-PF. In Rwanda, the ruling party dismantled these fake prophets because they steal from innocent people. In Zimbabwe, the ruling party is enabling them. Do you still wonder why some countries succeed and others don't? Ndo mashoko aya akaita conclusion panapa na upo nyona achiti aiwa kuRwanda uko mafake prophets akaita sana Passion Java vari kutomisiwa anzi murubira vanhu mari dzavo, asi muno muZimbabwe ruling party inototi aiwa munhu wese ngaaende ikoko anoatenda service nenyaya yekungoti anongori muZANU-PF. Ndobva aya akati aiwa ndosaka dzimwe nyika dzichibudirira Zimbabwe isingabudiriri. Chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pechiraha chakaundwa naHope ching'ono ine comment section medu, musano subscribe kuleka chinotina on the bell icon.